hotspot. Chimwendo hotspot yo mama. Zamuru kuniseka na energy. Unga hotspot pamkore uno. Naye manam. Iwe naye mama ndipozama dzangu dzese kuti tatangira shokore rukubakona apa. Aiwaka iwe waugare usina data. Data rinowanikwa mutel 1. Mutel 1 ende ndinokuratidza. Kakaotenga data rako uregera kugara uchichema. Unowana data rako naye mwanangu. Madata arimo. Arimo. Ande ndinokuratidza. Wo. Naye mwanangu ndandiri kupfukirawo chichemo pano. Handiti muna mune mupedza zvose. Ndimo mupedza zvose mauya kwakanakisa. Chirega kuchema. Aita seiko musikana? Mwana ashaipirwa nehama yake zvino haana data kuda kuhotspotwa neni. Ada kutohotspotwa. Uno naye mwanangu kuchawanika munhu anoti ndiri kuhotspotwa. Nekuzara kwakaita internet hotel 1 ikoko. Kutoita sari kuchembera ini. Autorina bless line nice chisikana. Ye musalad uno yellow bobo isina bless line. Nayi. Ini ndizere nazvo. Handiti. Tell 1 ndo chiororo. Tell 1 ndo chiororo chine zvese. Chibatsire image imba ndotika madzangu. Tindika mari kakawina kuti titenge data ubva waisirwa nemusikana wembo basa rake unozvigona. Tokupara kachipisa $10 chete unoona 50 GB. 50 GB. Tinoita 10 chifara kadatara data rawanikwa mutelo 1 woti udhama dzako dzese dzese telo 1 inonyaradza vanochema telo 1 Mubatsire kujusa, mubatsire amahangu. aiwa chinyarara zvako nhamo yese yapera. Wadi kumitira maziso akarumbona mitira data rekuchiperi singapere 30 days nayo 50 GB yako. zvatoita Zvatoita so kutokonekta.